tinotenda kutenda Mwari manheru ano, vaenzi vedu vapakati pedu manheru ano. Regai tore mukana uno tifarire mufundisi makoni vari pakati pedu vauya napamwe chete naEvangelist. Toda kuti tivafarire zvakasarudzika muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Vadikanwi, nguva yatanga takamirira yasvika. Mwari watiitira nyasha. Evangelist vari pakati pedu. Regai nitore mukana uno tiite mheremhere pamberi paMwari, tichigamuchira Evangelist Muparinga pakati pedu. Ita mheremhere kuna Jesu, ita mheremhere kuna mambo wamadzimambo, ita mheremhere ndikunzwe pauri ipapo, ita mheremhere, ita mheremhere. Vavongwe Jesu manheru ano, vavongwe Jesu manheru ano. Vapiwe mbiri nekuti wavafanwa kuna masa. Tinotenda Mwari zvikuru tiwane pekugara. Regai ndikukwata Genesis mavambo. Genesis chapter 9. Genesis 9 from verse 20. Genesis 9 from verse 20. And Noah began to be a farmer, and he planted a vineyard. Then he drank of the wine and was drunk, and became uncovered in his tent. And Ham, the father of Canaan, saw the nakedness of his father, and told his two brothers outside. But Shem and Japheth took a garment, laid it on their shoulders, went backward, and covered the nakedness of their father. Their faces were turned away, and they did not see the nakedness of their father. So Noah awoke from his wine, knew what his young son had done to him. Then he said, Cursed be Canaan, a servant of servants, he shall be to his brethren. And he said, Blessed be the Lord, the God of Shem, and may Canaan be his servant. May God enlarge Japheth, and may he dwell in the tents of Shem, and may Canaan be his servants. Mwari wakudzi unokuda kushokora waregani namate. Baba tinokutendai panzvimbo inotaurai kuupenyu hwedu. Shoko renyu rinotitsiura, rinodzidzisa uye nekutigonesa. Mbiri yenyu igokudzwa, zita renyu riremekedzwe. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Nyaya ndaverenga inyaya inotirwadzei zvikuru sei pane kutukwa kwemumwe mukomana uri kunzi Kenani panapa. Chaari kutukirwa ndochandichallenge kuti tigone kushumira evhangeri nekuda kwekuti muupenyu zviriko kuti munhu unorarama kutukwa kwaasingakodzere but kwakaiswa pamusoro peupenyu hwake zviri unfair. Mune ma-incidents or ma-issues mulife ari unfair, but dzimwe nguva ari beyond your control kuti hauna zvaungaite ndo zviripo. Asi chandinoziva kana munhu wakauya kuna Kristu Jesu, Jesus will make a difference. Jesu unounza mutsauko. Jesu unokonzera kuti zvisinganzi zviitike muupenyu hwako. Ndinofara kuti Mwari uyu une record kana kuti unozikanwa saMwari, unosimudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro namachinda. Nyika haidaro, nyika haisimudzire marombe, nyika inoseka marombe, nyika yakamaka marombe. But Mwari wedu mukururama kwake nenyasha dzake une chikamu chaanoita pakusimudzira rinonzi rombe risingatarisirwe nevanhu. So pano ndaita mukomana auya mutende kuzoona ubaba vake. Ndokusvika baba vanga vanwa doro, vanga vanwa wine vadhakwa, but akasvika baba vakashama. He was naked and covered in his tent. Ndokuenda nemessage kune vakoma vake Shemu naJapheth, ndokubva avatsanangurira. Ndasvika mutende ndaona baba vakashama. Vakoma vanzwa message
ndokutora mucheka egarment ndokuisa pamafudzi avo ndokuendawo kundofukidzira baba. Bible ratsanangura mafambiro avakaita, vakaenda facing the other way, which means havasi kufamba nekuona but vari kufamba nekutenda zvavaudzwa, nokuti havasi kutarisa kwavari kuenda, vari kutarisa kwavabva but vachienda kwavari kuenda, moving backwards. Ndokusvikofukidza baba. So Bible rinoti baba kudhakwa kwapera kwabuda mavari, ndokubva vaziva zvaitika, ndokubva vati uyu anoti kwaKenani, asi vamuShemu naJafeti ngavakomborerwe nokuti vafukidzira kushama kwababa wavo. Ndorungano randaverenga, regai ndishumire panapa. Mvunzo wandinawo ndewokuti ko Kenani unotukirwei, nekuda kwekuti kana achitukirwa kuona kushama kwababa, chokwadi ndechekuti Bible ratsanangura kuti baba vanga vakabatwa newaini, ndo vabvisa hembe vega. Mukomana haana kuuya kuzobvisa baba hembe, mukomana haana kuuya mutende kuzoona baba vakashama, asi kuti auya mutende kuzoona baba ndokubva asvika vakashama. Haana kuuya mutende kuzoona baba vakashama, auya mutende kuzoona baba, kunati ane rudo, haadi kungogara asingazivi kuti mudhara ari papi, ari kuitei. So out of love ndo pari kubuda kutukwa kwake, ndoko akundinetsa manje, nekuda kwekuti vamwe vakoma havanei kuti baba vari kupi, vanotoita kuziviswa nemuning'ina kuti kuna baba kwakadai. Saka auya nerudo kuzoona baba, ndokusvika baba vakashama. Handi aita kuti baba vashame, but it's unfortunate kuti asvika vakashama nekuda kwekuti vakabatwa newaini. Ndokuenda nemessage to the brothers. Saka vakoma vari kuropafadzwa panzvimbo pekuti vagone kunegotiata nababa, kuti chaita kuti tuve kuzokupfekedzai baba taudzwawo nemuning'ina wamuri kutuka. But the brothers remained quiet. Tine vanhu vakanyararirwa nevanhu vaifanirwa kuita kuti upenyu hwavo huite zvakanaka. Vakoma vapiwa message. Ndasvika mutende ndikaona baba vakashama. Vakoma ndokutora mucheka kwakuisa pamafudzi avo, ndokuenda vakatarisa uko vachidzokera kunda baba, ndokusvikofukidzira baba. Saka kukomborerwa kwavo kune chekuita nemukomana ari kutukwa ivo vakanyarara, nokuti havana kunge vazviziva kufamba kuri normal unotarisa kwauri kuenda. So mukomana akafamba zviri normal ndiye akatukwa, vakafamba zvisiri normal ndo vari kukomborerwa. Mulife dzimwe nguva ukazvitarisa, pane vaunozonoti havanoshingairira kuita zvinhu, but things are not working out good. Kogoita nechiromberombe sonono zvichiita zvakanaka. Pane kamwe kasiri feya zvanzi ndakatarisa pasi pezuva naSolomoni, ndikaona kuti madzimambo ndo ari kutogweshaira achifamba netsoka, but varanda ndo vakatasva mabhiza. Kurati panyika panenge panoravamika era inoda kukorektwa. Panyika pane era yekuti tikaramba takanyarara tinoswera tichifamba netsoka, mabhiza edu akatasva nevanhu vasingakodzere, nekuda kwekuti kuna asarudza kunyarara. Kune mutauro anoti a closed mouth is a closed destiny. Muromo wako unofanirwa kutaura, ufunge kutaura kune simba. Svika palevel kuti Bible rinoti simba reupenyu kana rufu rakabva rachetwa pamuromo wemunhu. Ukazvitarisa tine nhoroondo yemurume akanzi naJesu tiri kuenda kudenga nhasi, yaiva mbavha. Chaakagona chii chakaita kuti anzi kuti tiri kuenda newe kudenga nhasi? Ane zvaakataura. Akati Ishe kana makuuya muumambo hwenyu mundirangarire, zvika zviro kwazvo ndichange ndiinewo kuparadhiso. Ahwina denga nekuitei nekutaura. Vakoma vanzwa baba vachiti uyu anotukwa Kenani, imimi Shemu naJafeti makomborerwa nokuti mandipfekedza. But vakoma vaivona kuti aiwa baba, nyangwe matikomborera maita zvinhu zvakanaka, but kwatangira ropafadzo yedu kuna asina kunyarara paona situation yenyu. Kuna uya akatipa message yekuti mudhara akashama kutende, saka kana sitakupfekedzai taropafadzwa muning'ina afanirwe kutukwa, nokuti patangira ropafadzo yedu ndepekuti pana atudzi. But the brothers remained quiet.
vakaramba vakanyarara, vakafarira kukomborerwa kwavo bedzi. Havanei nemunin'ina ari kutukwawo. Yet ivo kuti vazive kuti baba vakashama, kuna apinda mutende akaona kushama kwa baba. Zvora kuti baba pese pamuri kufunga kuda kutuka, hamufanirwa kunge muchimutuka, nokuti chazoita kuti mupfeke ndiye akuonai. Saka yekuti ari kutukirwa kunzi aona baba vakashama, haifanirwa kutukisa, nokuti ndo zviri normal kana uchifamba unotarisa kwauri kuenda. Tine vanhu vari kuita zviri somebody better. Kurongeka kwako it's somebody better. Hapangarame pachiuya matsotsi muupenyu hwako nediscipline yauinayo nekutya Mwari kwaunoita. Ndiri kuramba kuti paregere kuuya kutukwa iwe uchiita zviri normal. Anotukirwe iKenani nokuti kufamba kuri normal unotarisa kwauri kuenda. Inotukisa here kuita zvinhu chaizvo zvaunofanirwa kuita. Inofanirwa kuumbirwa iwe. Nokuti hazvaita kuti vakoma vatore mucheka vaise pamafudzi voenda vakatarisawo kuva vachida kunopfekedza baba kana vanga vasina kupiwa the right information, kureva kuti dai vakoma vakagona kutanga kuenda iwo vaitukwawo. But kuna akaenda on their behalf pamberi pavo, akanoona kutukwa kwa baba, akanoona kushama kwa baba. Saka vakoma ndaitarisira kuti vataure shoko rakanaka on behalf of their brother. Mweya wavakoma ndinounzwisisa kubva kubhuku yaLuke 15, nokuti pane mukoma akasara pamba. Munin'ina aenda zvaita zvaanoita adzoka mari nezvifeve, haasi right, makamuurayira mombe achienda pamaurayi mwadzoka. Pane mweya wamukoma so wokusangodawo kuti zvemufanira zviite zvakanaka, nokuti ndikadzoka futi kuna Genesis kune mumwe mukoma ainzi Kaini, haafariwo futi kana zvaabhero zvagamuchirwa. Mweya wemukoma ndinourayira uregere kuti ndinouraya. Mudzimuri dzatinobva kune mweya wemukoma uriko, nokuti kana vari vekwaba mukuru havadi kufara kuona vekwaba mini vachibudirira. Osa pamwe pacho unotsvaga muroyi kuroku, muroyi ari musisitimu yemweya wemukoma, nekuda kwokuti vakoma vakaramba vakanyarara. Munoziva chakakonzera rufu rwaJudhasi? Hakusi kuti wanga watengesa Jesu anga atadza. Aiwa, Jesu akatoinga vatadzi, ndiye akatouya kuzovafira. Chakauraya Judhasi itype of church yaaiatenda, nokuti aita zvaakaita, akaenda kuchechi akanotaura kuti ndatengesa murume asina mhosva, mari andachitengeswa nayo ndeiyi. Chechi haina vhangeri raKristu, vakamuti ameno zvavo. So chakauraya Judhasi ichechi. Chechi yaiuraya kudhara kusvika pane mukadzi ainzi murume Anania naSafira. Matsotsi akavatadza kunyika vakafira papulpiti. Chechi yaiuraya vanhu vane zvavanogona. Ende kune vanhu vanotozviziva but vanonyarara kana pachitsvagwa mune anogona sewe. Kune mweya wokukanganwikwa wokunyararirwa, wokuti zvichizivikanwa kunzi mukana ndewako, nyangwe zita rako vachiriziva havataure. Amen. So baba nekuda kwokuti zanzi vanga vakabatwa newine vakaisa a judgment. So dzimwe nguva I won't blame Noah so much, I blame the brothers, because havanobvira vanwa, havari sober, but vanongoita varayirwa kuti hazvina basa ngaatukwe zvakadaro. Anotukirweko mukomano, nokuti mukomana chinhu chaaita ndochakanaka, ndiye akonzera kupfeka kwa baba. Baba hamugone kupfekedzwa kana pasinaona kushama kwenyu. Saka panotangira kupfekedzwa kwenyu kunotangira painformation yatakurwa nemunin'ina achinoudza mabrothers ake kuti vakoma wee ndapinda mutende ndikaona baba vakashama, handini ndavabvisa hembe, asi kuti baba vanga vakabatwa nedoro vakabvisa hembe vakashama. Saka mukomano haana kana mhosva yaakaita, but ari kutukirwa yekuona. Yeti vamwe vacho chaita kuti vasaone vane information yavapiwa. Shoko raMwari rinoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Information iri powerful. Action inopushwa neinformation yawanayo.
So ukaita chawaita wowana ropafadzo, unofanirwa kudzoka uchinotenda akakuudza kuti zvinoitwa. Nokuda kwekuti vakoma nyangwe vakapfekedza baba, but hamugonongeri kana makupfekedza baba musina akuudzai kuti baba vacho vakatoshama ende vari mutende. So kufamba kwevakoma hakusi normal. Kureva kuti kana wapiwa right information, it changes you first. Secret ye blessing, ndeyekuti the word must change you first. That's why Jacob vakati handikusiye kusvika mandiropafadza. Ropafadzo yaakapiwa, Bible noti akarohwa. Akabva ipapo achitadza kufamba achikamina. Kureva kuti chakatanga kuchinja paari mafambiro. That's why paanoti handikusiye kusvika mandiropafadza, anotombobvetwa anoitwa interview kuti unonzani. Why? Nekuda kwokuti paakambochemera kukomborerwa ari kumbou akataura zita risiriro. Baba vamubata akati aiwa ini ndiri dangwe renyu iso, iye ari Jacob. Saka paasangana nedenga, denga richiri kusecha kuti tsano vachiri kunyeperera kuti vasirious. Kana vakuda kukomborerwa pane kachenji katofanirwa kuwana pavari. Saka ndobva abvunzwa kechitu, pechitu haana kuzombonyepa futi. Akabuda pachena kuti ndini Jacob. Denga rikati right, kana wakutaura chokwadi wakudhisevha manje. Nokuti pane pawakatora ropafadzo nezita risiri rako. Vakoma, information yamapiwa ndoya trigger blessing yamuinayo. Saka hamufanirwe kunyarara kana munenge achitukwa. Kureva kuti maifanirwa kuti baba kana makutaura yeropafadzo tanga ine mufano. But mukomana ari kutukirwa kukomborerwa kwavakoma. Nokuti pakashayikwa anotukwa hapawanikwa anokomborerwa. Nekuda kwokuti chinoita kuti uyo atukwe kuona, chinoita kuti muregere kuona kwaita uyo ari kutukwa. Zvoreva kuti blessing imwe neimwe yauinayo pane paunofanirwa kusecha uchaona kuti kuna akazvitukirwa izvi. Tikaenda paKalvari kune murume aipfirwa mate. Tikaenda pamuchinjikwa kuna aitukwa. Tikaenda paKalvari kuna aisemwa. Nekuda kwekuti zvako kuti zvigone kuita zvakatumisa vanhu izvi. Kune akasiya denga rake, vakamubvisa hembe akava naked, akaitwa murombo iye akapfuma. Ukaona wane pfuma zhinji, kune akatoitira murombo nyaya yakwe. So kana wabudirira wakomborerwa, ipambiri kuna Jesu iwewe. Usakanganwe kuti ine wayakatukisa. Ine akaroverwa nyaya yako. Bible noti akarohwa, akapfirwa mate, akatakudzwa muchinjikwa, akanorovererwa nezvipikiri. Achiitirwa izvese izvi kuti zvako zviite zvakanaka. Sei kana wakomborerwa unokanganwa. Une mweya wamukoma. Yako inatanga nekuti I love writers vanonyora mabhuku. But there are times yekuti patinofanirwa kutangira ndipekutenda the grace of God through Christ Jesus. Why? Nokuti ukanudza 6 steps how to make it. And I gonna kuwana 6 steps to make it without the blood covenant. Yakaita kuti ndigone kugamuchirwa nababa. Nokuda kwokuti ndikagona ndisina Jesu handina chandagona. Kuti ndinzwe mushimana. Iwe yako iri zvekufamba muchezo. Kuna akatopinda busy nenyaya iyoyi. Ende wakatozvikana unotonzwa semwe effort yako kugona kwako kuti isina ndinakona ndinaro ndowanikwa naatanga. Ndakati thank God you are beautiful, but secret ombe kuna akarohwa. Nekuda kwokuti pakashayikwa Jesu beauty yako yaiverengwe. Ukabuda pano wakudzokera kumba kwatarisa murodhi uchaona vari beautiful. Kwete zvekuseka beautiful chaichai. Wakamira murodhi izvezvi. Hakuna akatora. Ukashaya Jesu haionekwe. Murundinzwe mushi. Pakashayikwa akatukwa panzvimbo yako. Iwewe haugamuchirike unotukwawo. Nokuti zviri noma ukutarisa kwauri kuenda. Hapana vakoma pavaigona kufamba vakatarisa uku vachienda uku dai vasina kupiwa information. Zvoreva kuti kuna anototukirwa yako kuti yako iite mushi. Saka kana mweya wamukoma wakakubata unokanganwa.
because kana wakarongeka so zvinongoflowa mushe bururu vane zvisiri kuflowa mushe vakarongeka futi chavasina nyasha. I always tell my friends when we are driving in town, my vendor anotengesa kamira malines marobots meme kuti rokwana yeto vana nesu chatakangosiyana chechinwani zvimwe zvese takatofanana takangoitirwa nyasha tisamire parodhi ipapo hapana chatakangosiyana nawo ende vamwe vacho vakatofunda kuti darika vakoma vari tu vaifanira kugara pasi woti baba kana maa kutikomborera uyu mfana afanirwa kutukwa nokuti chamuri kutomutukira ndo foundation yekuropafadzwa kwedu nokuti dai asina kuuya mutende akaona kushama kwenyu taingouya utokuona iwo nokuti hapana mafambiro atingaite takatarisa kuti chiendawo mukationa taakutodaro haisi nechedu iyoyo. Imagine munhu ari kuenda mutauni ndeuko iye akatarisa vari kudai vanhu vanokumisa kupa advice kuti kwakanaka here. Munhu anofanira kuti zviri normal unotarisa kwauri kuenda but ufunge zviri normal zvacho ndozviri kutukisa umwe. Waunoona vamwe vacho vachingomitiswa so kuti haana kurongeka haana kuzvibata atori right. Kune mweya usingadi chakanaka paari unongotukisa vari normal. Vamwe varushaya mabasa vakafundira kuti kudarika iwewe. Kune mweya wekuti zviri normal zvacho hazvisiri normal ndo zvaakutomakisa. I remember mukomana ndaishanda naye kuindustry so aiwanzinonoka kubasa saka anga atopa final warning kuhearing kuti ukanonoka futi rapera ndokubva achinja akatanga kukasika nekukasika ikoko pane dheri akatanga kusvika kubasa manager paakauya zvika nezuro takasiya masipana ari 6 workshop saka munhu atanga kusvika ndiye suspect unobudira kukasika ukashaya nyasha dzamwari zviri normal zvinototukisa. Iko uchena kwakanaka unochena zvekuti vanhu vanokususpekta munhu boyo nekukula asatozvimboyo timachenera ake so anenge fambi so unochena zvekuti unoita suspect. Pakashaya nyasha dzamwari unogona kushayira basa kufunda chaizvo kunzi aiwa kampani yedu haikwanise kukubhadhara government haititendere unoita rovha rakaremekedzwa kunzi hatigone kukubhadhara hai makadzidza kwazvo. Vakoma hafanirwe kunyarara nekuda kwokuti foundation yeblessing yawo pane muningi ari kuitukirwa. Haana kuenda kunoona baba vakashama aenda kunoona baba. That's love. Kuda kuona baba ndokusvika vakashama. Message ndokubva apa hama dzake hama ndokubva dzakomborerwa padziri kukomborerwa ndopadzinonyarara. Inecha yemunhu kuti kana zvake zvaita haana basa hanzi nhamo imwe mwaita sei inecha yevanhu zvakabva kudhara izvi. Tarisiro yako ndeyekuti dai vandionawo dai vamira neni dai vataura neni angamire panzvimbo yako kuti uropafadzwe ndiKristu. Vanhu vanokupromisa avazadzikisa akatendeka ndiMwari. Ndinemwe bhuru akapromiswa pamuchato tinomira newe tatai tinomira newe mazuva acho zvasvika akanyanzona kuti vanhu vanongotaura asi akavimbika ndiKristu. Nowa doro rakamubata but see judgment yake yakuita sekunge munhu ari normal akabva aziva zvanga zvaitika kuti kuna auya mutende akamuona akashama saka ari kuti iye ngaachitukwa asi ava ndipfekedza ngavakomborerwe zvavo. Saka pandaita dambudziko ndepekuti uyo afamba zviri normal sei zvaakutukisa avafamba zvisiri normal ndovari kuwana ropafadzo. Ropafadzo yavo iri kubva papi pane iye ari kutukwawo saka vanonyararirei. Uriko mweya wokunyararirwa uchiita zvakanaka. Uriko mweya wokutarisirwa pasi uchitogona zvako. Pane kuti vanhu vakusimudzire nekuti une zvaunogona vanotokuvenga
Why? Nokuti hauna voice, hakuna anokusimudza muromo achitaura on your behalf. Ndauya semuranda waJehovha. Kana une hama dzakanyarara kuti ukomborerwe usimudzirwe, ndinotaura semuranda waMwari, Mwari ngaakupe nyasha. Simudzirwa, ropafadzwa. Iwe haudeserve kutukwayo nokuti une zvaunoitira Mwari wako, unoshimaira Mwari wako nemwoyo unorevesa. Dai Mwari vakuwanira nyasha, chekumusha kwenje kuti ukanganwika, chehama chemadzikoma ndiri kuchibvisa. Inzwa, zita rekuti Canaan, ipapa hapana Noah, ranga riri associated necase, nokuti ati case to be Canaan. But zita rekuti Canaan kuna Mwari, pane parakanzi it's a promised land, fruitful land. Kuna kuti to God the name Canaan yakamirira a blessing, but kuna Noah yakamirira a curse. Bible writes Noah wabatwa newine. Can I break a little bit? Revelation inonzika nepana ndibotsana ngura pishana. Noah wabatwa newine. Kana njara pamusoro pe wine. Ndikutara pamusoro pa Kristu. Nekuda kwokuti iye achitouya panyika paakatanga kuita miracle pamuchato wekana, paakashandura mvura ikava wine, nokuti iye ndiye wine itsva yesungano itsva, which means ropa raKristu ndo wine. Saka baba pari kuti munin'ina ngaatukwe, vakoma vakomborerwe, pari kuinterpret kwa Christmas kuti kana Jesu auya ndiye achatakura kutukwa kuti imi mukomborerwe. Nekuda kwokuti pakashayikwa anotukwa, munotukwa Mesi. Jesu akatakura kutukwa kwako kuti uropafadzwe. Kuda kuti iye akasatakura, unotakura kutukwa uriwo. Saka Noah paabatwa newine, ndi Noah ari kunzipinda muNew Testament uone zvichaitwa newine itsva, the new agreement iri muna Kristu. Ndekuti pana anoenda pamberi onoita naked ari pamuchinjikwa kuti vanhu vapfeke, onoitwa murombo kuti vanhu vabudirire, ova nemaranga kuti vanhu vaporeswe. Saka ukaona wakapora, kuna nemaranga acho. Kupora kwako ipishe mumwe ane maranga izvezvi. Saka wakuziva kuti ropafadzo yangu ine chekuita neumwe munhu, haudadi. Nokuti wakuziva kuti hazvisi pauri, but zviri kwaari akatora nzvimbo yako. Nokuti dai asina kunoona baba vakashama, ndimi maiendako. Hari ndimi vakoma vepamba, ndimi maizopinda mutende kuda kunoona baba, kwaitukwa imi kwete munin'ina. So anounderstanda grace haagoni kushairira vanhu. Anozvisa nyasha dzaMwari haagoni kuchimira vamwe. Why? Nekuda kwokuti unotoziva ukaona ndagona ichi, handini ndachigona, ndagoneswa naiye akaenda panzvimbo yako. Nekuda kwokuti zviri normal kutarisa kwandiri kuenda. Ukaona ndakufamba ndisingarasike, ndisina kutarisa kwandiri kuenda, iye ndiye ari kuronda tsoka dzangu. Thy word is a lamp unto my feet. Zvoreva kuti vakoma apa vari kuenda kundopfekedza baba. That's not the normal way yekufamba. Vachaita kuti varegere kurasika. Faith, kutenda kwavanzwa shoko rekunzi baba vari mutende vakashama varitenda, shoko iroro ravagaidha rikavadhaireta kusvika vawana blessing. So secret yeblessing, information, not action. Action ndo inodenda manifestation, but the foundation is the information. Ruzivo. Bible rangu roti in the beginning was the word. Roti Jesus is the information. He is the word. So pese pane ropafadzo yako ipambiri kuna Kristu. Ukaona wakanganwa chinhu ichi, ndauya kuzokurimainda. Mukoma, mukaona mupfanhatu pamakomborerwa, zivai kuti panga pachisapozi kutukwa imi, nokuti ndimi maigona kuenda kunoona baba vari kutende. Saka uyaenda on your behalf. Saka ukaona zvako zvaakuita usadadire mupana, chitomubhiga kuti wakagona hako, wakafanoenda ukandoona baba, ukatipa information yakatichinja, tikaenda kuna baba upenyu hwedu ukaropafadzwa. Saka ropafadzo yangu ine chekuita neakatuka. Dai asiri Jesu inonzi hapana. Biti yako yanga isingareve chino, intelligence dzako hadzireve chino, kurongeka kwako nekugona kwako nekufunda kwako hakureve chino. Nokuti ukazvitarisa muupenyu kune vakafunda kutokudarika vane upenyu hunopisa tsitsi.
Secret haisi pakungwara. Kuna akatora nzvimbo. Dasiri Jesu. Type yangu ini ndaizomira pano sei. Azvaigoneka hama dzangu. Kwatatiri kwacho. Nezvataita zvacho. Daisiri akaenda panzvimbo pangu. Akanditsano chienda imuparidze kusaidhu. Inda akumira kusaidhu. Dai asina kutora kutukwa pamusoro peupenyu hwangu. Dai ndichisemesa. Handina chandinogona kubhosta kana kudada nacho. Nokuti chandinoziva. Akaenda panzvimbo pangu. So dambudziko rinevakoma manje. Ndere kungonyarara. Kunyarara isaini yekubhosta. Kuti takazviita tisu. Takaenda mutende tikapfekedza baba. Hatina kuona kushama kwavo. Chakaita kuti munegere kuona imi mune maziso. Mune mafambiro amakaita. Akakunzwa neinformation yamanga mapiwa. So hama dzangu secret yeupenyu. We must give glory unto Jesus. Iya munodada naye. Holidays vanozoyambira don't drink and drive. But ndakadiscover kuti chinonyanyochengetwa paroad haisi nyaya yediscipline pakudriver. Is the grace of God. Nokuti unodhumwa uri correct. Unodhumwa neakanwa. Iwo vachiti don't drink and drive. Iwo haunwe. Uri sober. Odhumwa neakanwa. Fungo kwako waida kuti wayambire kunzi kudii. Zvinoma zvikutokuuraisi. Pakashaikwa nyasha. Kugona kwako hakuriri chini. Amene wandukutohambula langu nemeseji. Pakatoshaika nyasha dzamwari. Ushasha hwako hauriri chini. Kuvarino unotariswa. Haudaro hiyo. Chaitika ndechekuti uri information yawapiwa ndo yaita kuti nokuti havasi kukomborerwa nokuti vapfekedza baba. Vari kukomborerwa nokuti havana kuona kushama kwa baba. Kupfekedza hakutomboverengwi nokuti mukatoenda zviri normal kunovapfekedza munotikirwa yekuona. Saka kuda wako hasi mafanisi. Bozi wako anotinetsenga. So my time is done. Usakanganwa kupa Kristu mbiri yake. Usadade nekuti une zvaunogona. Vakomana havana kukomborerwa nokuti vakapfekedza baba. Vakaropafadzwa nokuti havana kuona kushama kwa baba. Action haina kutaurwa yekuti vakapfekedza baba. Yekupfekedza baba itori part 2. Blessing number 1. Chatotukirwa mudiki uyu akaona kushama kwa baba. Zvoroti ava chakaita kuti varegere kuona information yavanga vapiwa nemunin'ina, but they remained quiet. Amen. Saka ndirikuti kudii manera nhasi, kana une chakanaka chirikuitika muupenyu hwako, iti Mwari kudzwaye. Usatarise kugona kwako nekungwara kwako. Ipa Kristu mbiri. Zviri kukundikanwa nevanhu vakangwara. Mark 16. Vakadzi vakamukira kuguva raJesu. Vachida kunomuzora zvinonhuhwira. Vakasvika asiko. Vakatoudzwa naye vamuguva. Kuti wamuri kuda uyu ati munosangana neGarirea hamo. Thomas akatenderwa kubata Jesu. Zvikanzi bata mavanga bata parutivi. Maria aenda kuguva akanzi usandibata. Andisandaenda kuna baba. Zvakarambirwa vamwe vanoitirwa. Bali kana maitirwa musazonyepera vamwe. Kuti atakarongeka uya too prayerful. Iti Mwari vane nyasha. Nokuti kana ari Zakeyo haana kuona Jesu. Aitodawo kuona, haana kuona. Bhaibheri rangu rinoti akaonekwa ari mumuti naJesu. Saka Zakeyo kana maakumba naJesu usanyepera vanhu. 5 steps how to see Jesus. Wakaonekwa iwewe. Hauna kuona, ndiwo wakatoonekwa uri mumuti. Saka ipa Mwari mbiri yake kuti Mwari vakandionawo. Usaite sekunge unoona stereki. Somebody came to me, I preach almost every day in my streets. So how do you go about it? Mwari wacho anotondishamisawo. Because hakusikuti kugona nekudiyai. It's just by the grace of God. Saka kune munhu kwamudza kuti inyasha. Anotaiwa but tofunga pane zvimwe zvamunoita. Kana pane zvandinoita, chinoti handisazvitaure. Handizvo zvinokonzera asi zvaakaita iye paKalvari kuti ndigamuchirike. Usachinyira vamwe, usatarisa vamwe pasi.
Havana kurongeka, they are not prayerful. Havagone kunyatsotanya nekuzodii. Bururu. Havana kuropafadzwa nokuti vapfekedza. Vakaropafadzwa nokuti havana kuona kushama kwaBaba. Mumwe atukirwa kuona. Saka secret hombe ndeyekuti imi zvamaita hazvisi normal izvi. Zviri normal kutarisa kwauri kuenda. Saka ukaona wakomborerwa zvakuti hazvisi normal, type yako haisi normal yekuti inokomborerwa zvakangodaro. Zvinorumbirwa nevamwe kaizvo vari kuwana mahara izvi muna Kristu. Kuti pane basa rakabatwa paKalvari raunokanganwa. Pane waunofanirwa kupa mbiri nekuremekedza. Usatarise kungwara, kurongeka nebeauty nekudii. It's all about His grace. Yakatukirwa vamwe. Kana makomborerwa musanyarare. Yakatukirwa vamwe. Mumwe akanza upinde basa pano una qualification yakadai. Iwe ukapinda ipapo usina qualification yakadaro ikadaro. Mande vakatoti munhu wese uya nemepepa akwe kuchikoro wega undoziva rapera. Unotoziziva papa kuti chikangotanga zvemapepa rapera. But in information yese iyoyo unotochinyira vasingashandi. Gamba una kupinda nokuti wakaqualifya just by the grace of God. Kuna akatora nzvimbo yako akati aungaite rovha wanirwa nyasha dzaitwa haudi kudzorera mbiri kune muridzi wacho. Dai Mwari vati I'm here tomorrow as well. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei. Dai nzorere nguva kuna mupolisi. God bless you.